kusanganazve kwatiri kuita mhuri yezimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, tiri mumvurwi Mashonaland Central Province. Senguva dzese tinogara tichikuvimbisai kuti isusu seDrumas Media tinoramba tichikunzirai mahot potato zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Ndinorangarira makationa tiri kurushinga kunzimu nai. Nhasi uno tine nyaya yatiunza mumvurwi, asika handina kufamba ndega. Zviri sei? Zviri sei hama? Inini ndiri right zvangu marara sei. Inini ndiri nani chose. Siyamukela njalo balaleli, silapha sisemvurwi njengeDrumas Media. Liyakwazi sihamba yonke indawo, sililethela yonke into elifuna ukuzwa ngayo. Thina njengeDrumas Media sihamba indawo ezishiyeneyo. Namhla sihlangana lani silapha sisemvurwi, sililethela olunye udaba oluzalimangalisa. Silethe okuchazayo, okumangalisayo, okuhlekisayo njengeDrumas Media. Ngibona kunje ngihamba lobaba lapha. Ndinonyanya kuda zvinosekesa zviya, zvinofadza vanhu. Hatingataureka toese politics, chamisa that, Mnangagwa that. No, isusu hatiko ikoko. Tiri mune idzodzi idzi dziri kupisa idzi. Ndizvozvo. Ikokora lokho balaleli sifuna ukulilethela into ezichazayo. Asikho lapha ukutshela ukuthi upresident uMnangagwa besithi, uChamisa besithi hayi silapho ukuthi lichazeke, limangale lokho okuzaliyenza libe lokufuna ukuzwa ukuthi kwagcina kusenza njani. Silapho. Hot potato yatinayo hanzizvo pane murume akafa akagonekwa asina mabody parts. Zviri possible. Ubaba lapho uyachasisa uthi khona lapha emvurwi sihlangana kunje kulobaba owasishiya lapha emvurwi enjalo esithiya watholakala ukuthi khona ezinye izitho zomzimba wakhe zibe zingekho emzimbeni. Ngikho sithi kuyamangalisa lokho. Dambudziko ratakaita tichisvika pachipatara nderekuti varidzi vechipatara hapana kana mumwe akatibvumidza kunge tichitora mifananidzo. Naizvozvo motiregerera pamufananidzo yamuri kuona iyi nekuti taitoshandisa mafoni kuitira kuti tisaonekwe kuti ndiyo misikanzwa yatava kuita. Asi isusu chinangwa chedu changa chiri chekukuzivisai mhuri yeZimbabwe kuti hongu tiripo pamvurwi hospital pane chitunha. Munhu uyu atiri kutaura uyu haasati avigwa, achiri mumochari. Nyaya dzacho dziri kuvhiringidza zvikuru nekuti zviri kunzi vanhu vakaenda vachida kunoona hama yavo vanosvika vachimushaya, asi wacho anochengetedza mochari akange aripo chitunha ichi chinobva chaonekwa, zvinova zvakatikatyamadza zvikuru. Kunyange zvazvo pasina muridzi wepachipatara apa angave achitsinhira nyaya iyoyi, asi ndiyo nyaya iri kutaurika muno mumvurwi. Ndiyo nyaya zvakare yekuti ivo varidzi vepachipatara chemvurwi vari kutoiziva kuti ndo zviri kuitika. Pari zvino regai tingokupai mimwe mifananidzo yepano pachipatara. Tichibva pano pachipatara taakubva tananga zvakare kumba kwacho. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Mushauna arangero
tinokumbira kakunemi naye mdzimire maberekana amtina mpururuka naye mukanyayo mandibaya tinokumbira gwara reupenyu. Toitwa Edmo Mandende Chiunda. Vazhinji vanoziva kuti Chiunda. Ndinoshanda nemadzimambo. Ndiri jinda remadzimambo. Tichimaintaina culture yedu, customary law yedu. Pane dare riri muno remunhu akashaya ari kuwanikwa dzimwe nhengo dzake dzisipo. Asi tiri kutarisira kuti hapana chimwe chakaitika chokuti akakanganiswa nemunhu, asi zviri kunzi iye pachake ane ushereketwa hwaakanga akabata hunova ndiwo hwakumunetsa pari zvino, hunova ndiwo hunenge huri kumudya. Saka isusu sevanhu vebandiko reculture remadzimambo tiri kusugestawo kuti kana zvichibvira vezinata vanofamba vachibvisa zvombo zvinenge zvakabatwa nevanhu zvakaipa zvinokanganisa munhu, vakapindira vakatarisa pamusha pake pakawanikwa chinobviswa, ndinotarisira kuti munhu iye anovigika zvakanaka. Munhu ari kunzi paakashaya pakabhadedzwa sahwirawo padhuze paauya taimi yakauya sahwirawo padhuze akaskonzi munhu ashaya achipinda mumba akasikonowana munhu uyu asina chimboni cheziso ichi nemuromo, ndo nhengo dzakashayika panguva iyo akabva azodedzawo vamwe. Akati handikwanise kuasista ndiri ndega munhu uyu nokuti munhu uyu haana kukwana chii chaitika zvazvamukatyamadzawo. Zvinonzi akazoenda kuchipatara pakashayika dzimwe nhengo futi. Aiwa, paakaenda kuchipatara, uyo kuchipatara anoatendendi mochari wokuisa mumochari, ndo paakanovhura munhu wake akati aiwa handikwanise kuisa munhu uyu mumochari nokuti haana kukwana, pane mamwe mapatsi asipo, chiitai police case, tonotora polisi. Ndo pakazonotorwa polisi yabva yazouya kuitira kuti uyo pachipatara aizoti ndinda zonzi ndabvisa mapatsi emunhu. Batimimise kuona kwenyu chii chingave chikonzero chakaita kuti zvakadai zviitika? Munhu uyu anga achinzi anga aine urombo hwanga ainawo. Saka kutaurwa kwazviri kuita kunzi urombo hwainawo ane zvinhu zvanga ainazvo, achiti inini kushayika kwandaimboita aimboshayika, achiti kushayika kwandiri kuita inini ndanoda kunofira musango nokuti ndikafira pamba apa muchanyara nezvichaizoitika. Saka akazotadza kufira musango akafira pamba. Aishayika pai? Aimboshayika zvokubuda zvokungoenda samunhu wasingaoneke pamba pake. Achitsvagwa achizonowanika achizoka. Tiri papostmortem izvozvi akachekwa muromo pasi abva achekwa nzeve, hatiziva kuti chii kuitika nanhasi asati avigwa. Postmortem acho yakunoita 4 weeks here. Postmortem ita 4 weeks munhu asati avigwa. Unomvura ende pane mumwe mwana futi akasungirira baba, mwana wechikoro form 1 kunzi akamitiswa, but kutadza kuitirana baba vacho vakorapsa futi nanhasi. Huru ino yane huroi wakawanda, muno vanhu vana mashopa aisa vari huroi. Ndinotaura chokwadi varipovesa kundoda mane huroi usikapere, vari kuenda kwandunga, vamwe vari kuenda kwamudhara uyu adzaniko pabigidero adzani moyana. Huroi wapinda muno mumvuri wakomana takutotambura muno mune huroi wamuno tiri kungoparara tisi kuziva kuti chii kuitika. Right, zvakutotarisa kunongana hwawa kana nyemba rufu tichikonobara kwa every day. Ndanenda naso ini fanike nyinyi ndodzo Judha muno mvura unoziva, asi pane mumwe futi muzukuru wangu akasungira chiwesho, ndakaenda kwakuti akadzoka sina kuoneka nezuro ndandiri kuchiweshiko ndabva kunoviga munhu akuena 11 okuroka haana kuuya ari kupostmortem. Saka zvadhakwa muno mumatodhakwa hamuchagarikapo. Nyaya iri kuti tyisa muno mvuri yachiri takabatikana nayo inyaya yemudhara umwe wedu muno makashayika muno. Mudhara mushume akashayika nhengo dzake dzinosanganisira nhengo dzekuzasi, maprivate parts akashayika. Up to now hazvisati zvawanika zvinhu izvozvo. Pamusoro paizvozvo mudhara uyu akasumuka kunoku nehama dzake dzakauya
iye nyakufa ndiye akabva kuno akaenda kunoudza vanhu kuMozambique kuti ndasiya kwandabva kuMvuru kune rufu rwiko. Iye akafa wacho? Iye akafa iye. Akati kune rufu rwiko. Then vanga vari kuMozambique vakati ndiana shaya meno mhindo dzavakapiwa ipapo. Vachibva vasunga kwekuti saka atidzokerei mudhara tiende kurufu. Mudhara uyu akabva asara ikoko akati aimitungamira tinoonana kumberi koko. Vai vachizosvika kuno ndo pakasvika vachitoona kuno kune rufu rwemudhara uyu aizovaudzawo asari iye afa. Nanhasi vava vakangogara vakangomira postmortem kuno mutombonzi ikoko kumochari kwacho kune anoshanda ikoko. Kana vakauya hama dzacho vachida kumutora ikoko pane zvichida kuitika anoshaika. Asi anoshanda imomochari anomuwana ari vamwe vese vanenge vachitadza kumuona. Kusvika pari nhasi so nyaya yezvombo izvi ndoiripoti asaradziko mudhara. Nanhasi zvombo zvekushayika hazvipo zvombo. Tikaziva kuti chii chakaitika ipapa. Chivanhu here kana kuti shoko zivanhu because maminimini nyaya dziri kutaurika dzemurume uyu dzakasiyana-siyana. Tangoda kuti mutange mangonzwa maversions ari kutaurwa nevanhu akasiyana-siyana. Vamwe vari kuti akaonekwa kuMozambique achitaura kuti kumusha kwaitika nhamo. Vamwe ndevari kuti akazofa aita kunge gudo mambava. Zvakasiyana-siyana. Saka mushure mekunge tanzwa izvozvo takazoti aiwa regai tipedzere nyota patsime, regai tinosvika pamba pacho. Tichisvika pamba pacho takawana paine vakoma vemushakabvu. Mukoma nemunin'ina wemushakabvu ndokubva tavatsanangurira nhau yedu yatanga tafambira. Vakazvitora zvakanaka pavanga vakugadzira kuti vachitipa mashoko, vachitipa version yemhuri. Amai vacho, mudzimai wemufi nevamwe dzimwe hama dzakazobuda mumba vakabva vasvika vakaita mvonga mupopoto vakapopota zvikanzi zvinei navo vanhu ivava ngavabve pamba panapa. Naizvozvo hatina kukwanisa kuti tinge tichitaura newemhuri. Takabva tazobva asi takaendera mberi nekutenderera nzvimbo yemvurwi tichinzwa mashoko atisina hedu kurekodha asi tichinzwa tichiedza kutsvaga kuti nyaya iyi yakanyatsomira sei. Idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana tese tiri vamwe chete. Uyewererenje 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 takumbira shumba onaka ndakutenderere wati pagwara reupenyu. Mushure mekunge tapedza kutaura neveruzhinji tazoona zvakakodzera kuti tinge tichitaura nemapurisa veZimbabwe Republic Police kuti vatiudze kuti ichokwadi here kuti pane chiitiko chakadai. Naizvozvo takwanisa kunge tichibata National Police Spokesperson Assistant Commissioner Paul Nyati. Mumashoko avo Vanyati vati izvo hongu mapurisa ari kuferefeta nyaya iyi kuti chii chaizvo chakakonzera kuti nhengo dzemwiri dzakasiyana-siyana dzemurume iyeyi dzinge dzichishayikwa. Naizvozvo vati mapurisa achiri mushishi kuedza kutsvagurudza chokwadi chaicho chizere. Don't forget to subscribe to Drumas Media, and remember, Drumas Media taking you to another level. Muri Zimbabwe ndinovimba mafadzwa zvikuru nechirongwa icho tanga tikutepfenyurirai tiri muno munzvimbo yemvurwi. Zvishamiso kaizvi wazvionawo sei? Baba izvi zvanishamisa. Yes. Aiwa ndashamiswa. Munzvimbo memvurwi mune zvinhu zvinoshamisa chaizvo chaizvo. Hatisatapedza nemvurwi.
ingori pati 1 yemvurwi kutotanga kutanga iwo mapo tine nyaya yehombe dziri munhu iyi ndo yatangoda ndodiki yacho iyi yatangoda kuti titange tambokuroverai mbichana asi tiri kuendera mberi nezvirongwa zvinofadza zvirongwa zvimwe zvinosuwisa zvatiri kuwana munzvimbo ino yemvurwi. Soka chesingili tshela ukuthi siyikuqalisa lokhu uhlelo lolu ngolokuqala ukuthi silinike izinto ezimangalisayo yikho lokhu sisiya phambili silinike indawo ezitshiyeneyo lapha emvurwi izahlangana lapho okuningi ukhona sikile okumangalisayo silokhu sithi lingakhohlwa ukusubscribe khona lapho njenge-Drumas Media sikhona ukulichaza sikhona ukulitshela konke okungamangalisa okunjani vele lilalele lingesabi sikhona thina i-Drumas Media taking you to another level. Kubva kwandiri Andrew Neshamba sikhulekelani moyo tinoti